Boxing ndomutema ko. Saka right now what is on the ground, never forget kuti 2030 ZANU PF inenge yane 50 years, ED life president. That's why Chamisa takamuta nyowani, takamusiyanisa inonzi social inclusive, murudo murudo tichimudya. Makamudya murudo murudo? Murudo murudo tichimudya, social inclusive. Ndoipi? Will be socializing with his inclusive government. Akazoona kuti hapana, no way to go. Saka apa awina? Ah, Triple C kafanira bhazi kanoenda kuMuzanzi kanonzi Triple C, kachibatwa nemaroad block pese pese, akasvike nyore. Wakamona pe president asina private jet? Wakamona private jet yaED? Is the second in the world. Yo mudhara, unoziva sei izvozvo? Ndine zodzo yaMwari. Profita. I'm not a prophet. Saka ukuzviwana? Izvozvo wakazviwana kuti? Uri mwana weZANU PF, tozviziva. Ende ndini futi vakaita body viewing yaGushungo muBlue Roof. Chimobile. Awa. Wakaita body viewing yaGushungo iyo? MuBlue Roof direct, mulodge make imomo. I was there. Ndini ndakataura bhegi rasekuru Marufu. Baby, andikatinyebere nyika ka, ndinganyebere nyika ireni? Uri kuwanza. Ah. Mike Bima, Joy Bima, Grace Mugabe, Isa Mfumi, vese vamva paNharira. PaNharira wechikoro ichi? PaChivhu. Oh. Samanje avori my best friend, mwana Mike Bima anonzi Munyaradzi Bima, but anasaziva wake futi Munyaradzi Bima, manager weNetOne. Idzinza rakakura, mazita vanopfekana pfekana. Ndokwako iwe manje? Inonzi Chinge Chikomba, ndiri kuChikomba. KuChivhu ikoko? Eh. Alright. Mwana man, that's the way it is. Une makore mangani mudhara, uchinyeba nekunyeba kunyeba so? Tigare taziya. I'm now 40, 45, I'm turning 46. Do you still remember kuti takadramatiza magymnastics tese? Do you still remember takavhura mabhuku tese rechibaba? I look healthier than my younger brothers and my friends. It's only body maintenance. That's the way Dombo it kairi is. kuita kuti utaizi. Amayas, dzinza reshumba riwande. VaMbare vese havazopera. Munosheka nhoroondo. I even know kuti paMachapipo Clinic ndopaigara do wechirungu aiongorora mahostel ese before it was a clinic. Kakliniki kedu isusu katairapwa tese uno kanga ri paseri pemusika wetsvimbo iyoyo, kaofisero kabhawa kake ndo kakliniki. That's the way it is. Zvakaitika inga riri gore ripi? During nguva yeRhodesia. Nguva yeRhodesia iwongo ozati Rhodesia? The source says it was Rhodesian time. Alright, iwe wati une 46 years? Yeah. Zimbabwe ine 40, ine 42 years. Yes. Saka wanga une 4 During years. our independence, I was just a mujiba among the mujibas. I also celebrated. Right, une 4 years manje. Yeah, I was a mujiba among the mujibas and I celebrated. 4 years, chimonyararama. Alright, une mabrothers vanokwanisa kupupura kana hanzvadzi dzihombe kwauri? One of them, he lost his life. He is the first black cameraman in Zimbabwe, Edward Chikomba. Akatora Union Jack ichidziswa pachiswa Zimbabwean flag. Yes, muRufaro Stadium. Rufaro. Semaplies nana Efrem Masaveve kuti vazonzi mabest commissariat. Munhu aibva kuhondo, aenda kuhondo achibva kuMasvingo, aenda kuhondo achibva kuGuruve, aenda kuhondo achibva kuBhikita. Nobody knows where was the city. Efrem Masawi ndiye akazvienda achiimba nepaseke apa agovarakidza road, because the commissariat was unconstitutional since our armed struggle. Efrem Masawa, hamusitaura munhu amboita kangaroo court iri muChirodzo? Is the one. Efrem Masawi is the one futi akagadzira Jongwe printer dzinoprinta maskipa ese eZANU PF. Wow, he was creative. Muno muHarare agara kuEfrem Masawa? Efrem Masawi muno aiva munani, ane mwana wake chete wandoziva muna 40, Tabani Masawi. Saka pari yakalodha kai? Even dare reChimurenga racho aenda unobvunza kuti ondotokundere pana Webester Shamuimbare, Amos Midzimbare, ndipana Twara Desai, 7 Avenue, ndopamba pana Amos Midzi. Webster Shamu. Webster Shamu ndiuna Samuriwo. Samuriwo. All right. So three quarters of us are not revising our history correctly. Eh, kuti vanhu vese havatyi musangano kushudwa kwaAlick Manjengwa kumaflats, futi yabva kuna Pfumo minicab, ndo pakanobvuta shiri rekeni. Minority yakutonga majority. Ah, munhu anobuda pamba pakwashuti, "Mamuka sei baba?" Makuroti wakuda muti, "Maswera sei shefu?" Ah, it's not normal. Saka munotoda musangano zvekudaro re? Ah, I'm going to contest. Ndinoita the biggest rally in Southern constituency. So ndazoona kuti ndiendesa mota yangu namakahamadza, ndakunamira maposta angu inini, ndakanamira paaddress yaanyoresa. Pakabuda musikana webasa achibvunza kuti, "Ava ndevapi ava?" Ndati, "Ndo dzemba." Zvanzi, "Havagari pano." Ndangosati, "This is a political thug." Vakafanana vanhu vari pazvinzi paGuardhouse, anonzi mapolitical criminals and political prostitutes. Pfambi dzemusangano dziri controversial. Saka hatisi kuzvida izvozvo. Aiwa, pari Ndimi makadzimirira nyaya idzi, makadzifambira. Ene ndakatoramba kana kuenda padhunduru kunotora kana wane mari yavo. Once wapinda musystem yavo, wairasa. Unotopedza wajera, unotora mari yacho iyoyo kusvika wato muthat system. Saka apa pamunenge makamirira nhingi, bato ripi ramunenge makamirira? ZANU PF for life. Haurambi. Zimbabwe didn't come on a silver platter. And we've got one asset left, our land is the only asset we have got now. We would rather die, even all of us, because of our land. Ya, ipapo ichokwadi chopindirana ipapo. Yeah, that's the way it is. Saka Mbare muno mune muri kuwadhipi? Handinyatsoziva izvi. Ndakatokuitisa inemi. You didn't know makatopa vanhu chibage musiuziva kuti zvabva nepi. Alright. I am the system. That's why ndichiti I am the system, even if I can destroy you within the system. Oh. Imi ndikunyebere kuti makapa vanhu MDC chete chibage. Handisati ndambopawo neMDC, ndongopa vanhu. Ah, ndaitopa veMDC chete kuti ndidi makatedzera vanhu vangu vandakapa. Ndaipa machinja. Ndiri weZANU ka. Ndatodzisiya mota dzeZANU PF dzemaMPs andaikondesa nawo. Vandati, "Ah, social science in politics." Why our community ichigara ichirwisana pachezvayo, vakurwisana namakadhi, maskipa, kunyimana chibage, kuratidza kuti pakati pedu pane vanhu vari after mapersonal gains avo, ivo vanoda kufadza mwoyo yavo kwete kufadza mwoyo yevamwe. Alright, saka munhu wese ngaadye. Ngaadye. Ndopanakati there is no substitute for quality, angave muchinja kana muZANU PF, but ndakuvapa chibage vese. Basa uri kuona Harare, Zimbabwe yese, kuHarare, kuMbare ndokunotanga zvinhu. Ya, vanhu ngavagute. Saka hapana ari kuziva kuti chii ndechipi chiri kuenda nechimwe. Hakuna kwati kwatangwa musangano in a proper way, because I am the system. Ukaona ndichiti sometimes nobody knows who was Messiah among themselves, Jesus and his disciples, not Judah Iscariot anosvika notengesa Jesu, akanamatira mwana, akasimuka, akafamba. Later he betrayed Jesus. Peter akambozvironge iye ndiye Messiah, akanzi, "Famba pamusoro pemvura," naJesu. Afamba one step yechitubva anyora, because anga nelittle faith, anga asina faith yeMwari. Saka vanhu vese vazoziva kuti ndiani ari kukonzeresa pakati pedu. Saka kwemi muri kuziva? Ndikuziziva because ndakuona kuti ini nezebhuza MDC, ZANU PF, zvese zviri kusangana pamba pangu. Ndotoona kuti mapasta, toona kapasta kakari kukonesa vanhu. Akarifunga kuti pamwe mabhavha achi Comrade Mabhavha vave MDC, avezana ngati aComrade Mabhavha ariko oto. Ndopandozoti when a lion roars, nhoro dzinosvodza, mhembwe dzinosvodza. Ya. Tumwe tumhunga mhunga dzitosvodza pasira kanhu one kanodairira, African rottweiler, my commissariat. O, muri mucommissariat? Ya, ndinenge ini hasimboda yezi, ndiri masawi 11, ndocommissariat ndega, ndinocheya ndega, zvese ndoita ndega. Kana zvanetsa to turn into a redemption, ndoridza ndega. Ndamonzwa kuti maa muchitaura nyaya yemagitari, munoridza music? Mas I'm not interested in music, but I listen to music sometimes. Because music is noise, but it's well organized noise. Well organized noise. Yeah, that's the way it is. Alright. Do you still remember mazuva tichitamba tese jobs, teen scene, wherever? Inguva chete yakudyanana. Tasa kuti ndakutamba nemwana wako. Handiti. Sometimes anozopesa aita mufudzi akakokwa anodyisa makwai nemapiri pakumanikidzwa because vafana vedu vechidika vangonoperwa nepocket money obva budget yemadrugs acho mumusoro ndopavanonzi vakutsomwa. Alright. Homwe inenge yapera asi zvinodhaka achizvira mumusoro ndopakuramba kurara munhu edomba anorara. Oh. Just take it ione kuti iwe ukanodya jemba urare. Aiwa, chimbomira ipapo.